Jigo Janga Ide Nazamroi, Jigo Janga Gunewe Nazamroi, Umbamana Je Nazamroi, Janga Ide Nazamroi, Jigo Janga Gunewe Nazamroi, Jigo Janga Gunewe Nazamroi, Janga Gunewe Nazamroi, Jigo Janga Gunewe Nazamroi, Umbamana Je Nazamroi, Baba Ayawode Nazamroi, Jigo Janga Ide Nazamroi, Janga Gunewe Nazamroi, Jigo Janga Gunewe Nazamroi, Aywa Janga Gunewe Nazamroi, Umbamana Je Nazamroi, Baba Ayawode Nazamroi, Nazamroi, Janga Gunewe Nazamroi, Nazamroi, Yahweh Nazamroi, Nazamroi, Janga Gunewe Nazamroi, Nazamroi, Janga Gunewe Nazamroi, Jigo Janga Gunewe Nazamroi, Janga Gunewe Nazamroi, Jigo Janga Gunewe Nazamroi, Aywa Janga Gunewe Nazamroi, Umbamana Je Nazamroi, Janga Gunewe Nazamroi, Umbamana Oja Nazamroi, Janga Gunewe Nazamroi, Jigo Janga Gunewe Nazamroi, Jigo Janga Gunewe Nazamroi, Jigo Janga Gunewe Nazamroi, Jigo Janga Gunewe Nazamroi, Umbamana Oja Nazamroi, Janga Gunewe Nazamroi, Unibeka Wondi Uraya Nazamroi, Janga Gunewe Nazamroi, Jigo Janga Gunewe Nazamroi, Baba Janga Gunewe Nazamroi. Ndio vile mambo unatokea. Bwino. Saganaka. Dinamo bora mwachama kukatiza ndo bora mwa. Tanzi pamwe kuya kwa maita zvokumanikidzana vasikuru. Saka ndinokusunungura kuti kana maita zvokumanikidzana aiwa mavasununga kudzoka kumba asi kana musina kuita zvokumanikidzana chiisai njere dzenyu nepfungwa dzenyu mwoyo yenyu yese muno matare ndinokwazvo. Ndikangana bvuto rakareka pamoyo pokarekera ndi bwino. Ndacherechedza pamusha penyu pamuri kurarama muchigara ndaona munongori vanhu vanotambura kusvika pekupedzisira hamusika kamboraramawo semararamiro ari kuitwa nedzimwe dzimhuri dzakakupoteredzai. Iwe ava unenge wadzina kuti rusape izhobheri o idziko. Hanzi ndiri kuona pagirazi pangu pari kubuda mavara ari kunyora kuti rusape. Rusape zita remunhu yandi zita renzvimbo. Muonewe kuti rusape vapepe. Ndokuhunda kwadabariwa? Hanzi ndokune dzinza rako kwakaberekwa. Urachoka rusape? Wakabva kwa rusape. Iwe naine udambobora pale pano? Zvanzi wakambouya kare iri pano pamatare pangu. Kuyamba kupedzana lero? Hanzi nhasi zuva rekutanga here kuonana neni. Ukuona ngani uchitika? Unoona nhau iri kuitika muzukuru. Mumwoyo mako mufuna kubwera zvinhu zvabwino asi zvekufungwa nampepo ya mumwoyo mako mwadabariwa. Musha mako iwe musha wako wakavaka iwe nemudzimai wako nemhuri yako mune chipo chakanaka chandiri kuona chikatarisana nemi chamunofanira kugamuchira musha menyu asi chipo iyo hachisi kukwanisa kusvika mumaoko menyu kuti mukwanise kurarama muri muchipo ichocho nekuda kwemhepo yekudzinza kwako kwawakaberekwa kwaita mhepo isina kutombotambanuka zvachose. Unofanira basi wanzo shoko rase iwe ndofunga here. Hanzi iwe ndinozofunga here. Mukadzi wako apa ndikayangana hanzi ndakacherechedza pamukadzi wako apa ndikuona pana zvinhu zvabwino zvofuna kubwera. Zvanzi ndiri kuona pane zvinhu zvakanaka zviri kuda kuuyapo asi dzikufungika nazvinhu zvamwoyo asi zvinhu zvakanaka zvinoda kuuya pamudzimai wako zviri kuvharwa nezvinhu zvakaishata zviri mudzinza rako rawakabereka. Unongofanana nura unonzwere shoko rangu randikukurukura. Iwe musikana unombofemba gwai? Iwe musikana uri pakati zvanzi unombofemba bute here? Wamusekuru uda kumenya madezi? Wakamboridzirwa mbira here? Handisati. Tango ranyi chikonzero ndechei?
Mama wacho vanenge vachiti kuti uridzike muvira ndomudzimu wako ukachinge wabuda saka uzoziva unenge uchikonfuswa udzangaidzwa nevanhu. Apa iwe ukagona mama chani? Iwe kana ukarara usiku chii chaunorota kana zvaunongana nazvo kuhope? Pandinorara kachinga ndorota tateguru rangu. Ndichita sei? Unorota tateguru rako chidi? Ndakarota ndiri kuMalawi ndakarota takagara mune imwe imba asina mwana vanhu saka ndokuvaiti mudzimu apa unobuda here haubudi pamudzimu uri apa nasekuru wako vakagara apo chikanzi mudzimu wavo unobuda mirai muone manje saka ndakangosumuka ndobva ndapfeka nguo dzangu maitiro aya machirangu masungira itambuya nehanda ndobva ndatoiswa zvuma mumakumbo nemuhuro nemumaoko ndobva mudzimu wangu watanga kutopandira vanhu vangu vari zvidabura kutore hanzi zvakauya kusikowo apa ngane idzo dzakumwe kwako idzo zvanzi nauya tiri kukurukura aiwa ndiye mhepo dzekumusha kwako ndikurewo umuimoda kukwatiriwa nanyando otofungayo ani ndakuchitsanangura nezvemumusha umu maukaroorwa nemurume wako fungayo kuti ukagona chane chimbwerawo kuturo ndokwandiri kubvunza kuti kana ukarara chii chinouyawo kuhope kwako maringe nezvemumusha umu waukaroorwa nzida unofungayo ndinowanzorota iya vanhu vachiti iwewe tatisingakude mudzinza medu kuzi takaona zviri paumwakachenjeresa uchatikanganisa chatifumura saka iwo hatisine kuda muzvimbo munongozivawo mazuva ano upenyu hwedu hwatinorarama hwangofananidzwa nemuti womutowa zvevere masiku maningi mutomo wese mutomo ndauma muti womutowa unorarama mazuva mazhinji rumwe rutivi ruri rukukutu rumwe ruri runyoro vatunganyamari sekuru shiri kuzotanogwa
Waone wananyara. Hapa nkani likayangana nawe nkani yakuyamba. Nawe yenyu wazukuru ndakaicherechedza isinyaye kuti matanga nhasi kuya mudare rangu. Asi ndikayangana pasi peche panga. Iko zvino ndiri kutarisa pagirazi rangu iri. Ndikayangana nkope ya Murapasi chiwa pasi peche. Ndiri kuti ndakatarisa uso hwemukomana uyu Bhunu uchibuda pagirazi apo. Ndikuona lero tasiyana nepada yambobwera paya. Ndiri kuona uso hwake zvauri zuva ranhasi hwasiyana, pane quite different nezvainge ari musi waakatanga kuuya pano padare kuzobatsirwa. Uri kani Murapasi? Wakadii hako mukomana? Uri tani kubanja? Kuri sei kumba? Aiwa kumba kuchini. Ndikayangana lero la siku la kubwera kumana naine la rakibirai. Nhasi razuva rako rechipiri kuuya pano uchipinda mudare rangu. Ndipo. Udayamba paya uchibwera tikupasa mangwara. Musi wakatanga kuuya pano paye takakupa mushonga. Ukati tifanane zvinhu zvibwere pomwe zvipire pomwe. Takawirirana kuti zviitiko zvaitika pauri zvekurwadzo remuchipfuva uchirutsa ropa zhinji kwazvo. Patakakupa mushonga takataura newe tikati tinoda kuti zvipere, hatidi kuti zvidzokoto zvakare kuramba zvichiitika pauri zvekurwadzo remuchipfuva uchirutsa ropa. Ndizvo zvatakawirirana mudzukuru. Uda pasa mangwara usina nakunya? Wakapiwa mushonga wokuti unochaya nekurutsa. Ndipo. Wakachaya kana ukarutsa ukabudisa chii? Pandakarutsa ndakangoburitsa mvura dzedzimba kunge wasangana neporiji riya remushonga. Kuona chaya apa ndina kuzenge ndichicherechedza kuti zvikubuda zvakadii. Asi ndikayangana pasi peche panga pazviya zvichiitika ndikuona zvakawanda. Iniko zvino ndakatarisa pagirazi rangu maringe nedare rako raikunetsa rekuti waizwa muchipfuva uchirutsa ropa. Saka iko zvino ndikuti ndakachididza pagirazi pangu ndiri kuona dambudziko rako. Girazi rangu riri kududzira kuti rapera. Zvino iwe kuti tupi yako kuibatani. Ameno ndakudzoka kwauri iwewe maringe nezvatiri kutaura kuti muviri wako uri kunzwawo sei? Aiwa, ine muviri wangu pari zvinhu zviri kunzwa kurireiti. Naiya. Ameno mukadzi wacho pairusa nakuchaya uri kuona ngati mwamuna akufa. Ameno mudzimai wacho ndiwe waiva nemurume wako panguva yaakati kosi yake yemushonga wakapiwa kuti achaye nekurusa. Panguva yaakaita izvo unotomborawo nehana ukati pamwe murume wangu akufa. Ndakangoti kutopona kwavari kuita. Zvakanaka. Apa lero munhu wangu mafara kunangolewa vanhu mabora tatenda basi. Saka kuuya kwamaita nhasi mune chimwe chichemo zvekare chekuda kubatsirwa, pane zvimwe here zviri kunetsai kana kuti mangouya kuzongotenda bedzi kuna sekuru maringe nekubatsirwa kwamakaita nekupora kwamakaita baba? Pari zvino sekuru tinoti teta uya kuzotenda kubatsirwa takaitwa pano. Nokushoyera kuti zvaichitika zvimare ozvibwere pomwe. Mwoyo wenyu mauya kuzotenda uye mune kushuvira kuti dambudziko renyu raitika riye ramakarapwa ripere sezvazvinodzoke pamuri zvekare yangu. Tinoti ndipo. Tinango mukazi unafara rati. Mudzimai waBhunu, kana une mashoko zvanzi nasekuru kupa nguva yekutaurawo mashoko ako erutendo rwacho rwamauya kuzotenda. Inini ndinotenda sekuru.
nerudo rwenyu kuti zvitso mukati menzvimbo ino yatisingazivewo tichivewo nedambudziko redu mungatibatsira mungazvipira imi kuti munokwanisa kutibatsira padambudziko redu saka ndikuzvakanyanya kuti dambudziko redu rati murume wangu matarurapa zvachose chikamu chatopfuura zvachose saka ndiri kutenda zvakanyanyisa handina hamu chandinacho asi mwoyo wangu kutenda zvakanyanyisa murume wacho une mashoko ekuti kudini? Ini ndiri kupa kutenda nasekuru kundibatsira kwawandiita padambudziko rendendini zvandiri kunzwa panyama yangu pane zvinhu zvayo ndiri kuzwa kuti nyama yangu yasiya handina kwandiri kuzwa kana vari kumbondirwadza saka ndinotenda kunasi kuti aiwa mandibatsira kana kukurapa kwandikakuita ndakakurapa pachena, handina kana kukubhadharisa. Wakubhadhara mari here? Handina. Ndaita sori nemarwariro avachiita. Ndakanzwa tsitsi kwazvo nemarwariro awaita akandisimbisa, ndakazvipira kuti ndikurape pachena. Apa paita pamudakwera paenda revamukani yavana vachikora paye pamakauya paye takambotaura nawe vana vako vekuchikoro havasiri kuenda kuchikoro. Uyo adamangiwa usoro, uyo mwana akasungwa mumusoro, akarukwa mumusoro. Ndaiva kuti akugara chikora nemukana swakubiri paye makataura kuti hasi kuenda kuchikoro nenyaya yekushaya mari. Uyu nangu vachakupita ko vamwe vacho vari kuenda here kuchikoro? Ko uyu mumwe wacho akagara nemusikana mukuru ari kuenda kuchikoro? Vese vari 3 havasi kuenda, vakagara. Uyu mudiki haasi kuenda kumwe kunze? Uyu ko haasi kuenda neuyu wacho naiye mukuru. Uyu mukuru anga kupita form chani? Form 1. Mukuru anga kuita form chii? Form 1. Ko uyu musikana unangu? Umwe musikana mudiki? Grade 2. Uyu mumwe mukomana? Grade 3. Pamukara pakupinda chikoro? Pamunogara pedyo nepachikoro here? Zviri pedyo. Paye mudareva chikoro kwamwana musikana kufuna kupinda zvingazi? Paye makambotaura nezvemari inodiwa kuchikoro kwemwana musikana? Makareva kuti kunodiwa mari? Panodiwa 75. Ko uyu mumwe musikana mudiki? Uyu matwenda pachikoro chavo chavaienda chacho. Uniform dzakubhara dziriko? Uniform dzacho vanadzo here dzekuendesa kuchikoro? Uniform havana vaienda nehembe. Zvakanaka. Wera kuti ndidhuzendewa pasi. Zvanzi nasekuru ndiende munhundu yavo yemari, ndiverenge mari inoita 200 US, ndikupei mugone kubatsirika panhau yevana kuti vana vagone kuenda kuchikoro mazvazoko. Pamusoro esekuru regai vaverenge 200 US yacho, ngatambidza vazvikurei pamusoro yacho. Aita basa sekuru. Chokwadi sekuru vaita basa. Mugare kure nemoto unozobvira sekuru. Rudziwe yakuno. Gara ako pasi mwana. Zvanzi nasekuru kupe mari ita $200 mutengera vana mauniform uye mubhadhara vana maschool fees. Naika? Aita basa sekuru. Madzimai
pafadzi Tinotenda chokwadi sekuru maita basa. Ukagara murume ukagara 14 days uzonga kuti chinenge kana chaitika unouya usati. Imi babanzi kana magara mapedza 14 days kana muchike mazwa anything zvinenge zvaitika tokufumbira kuti mudzoke kubasa makasimudzwa kuzobatsirwa makasununguka naiga. Muzukuru ane chichemo sekuru. Muzukuru upi? Inini. Taura tinzo chichemo chako. Dambudziko remukomana wangu haadye nyama. Haadye nyama. Akadya nyama anoita sei? Pani paakaidya kataka kutage munani nyawiri bhazvimba kubvara maziso misi kuzvimba kusvika pasi petsoka. Unoenda naye panza apa anopiwa mushonga nashiri. Unoenda naye panza apa anopiwa mushonga nasekuru shiri. Mushonga wokuti arutse nekuchaya seukapiwa baba kurevera kuti zviri muropa rake zvinomutadzisa kudya nyama azvirutse azvichaye mwoyo wake usununguke akwanise kudya nyama asazova nezvimwe zvinokwanisa zvigare kutopundutsa ganda rake. Ukampasa mangwana akamwanasi mawa mkucha wacho kumupikire nyama. Ukampa mushonga akaudya sanhasi mangwana kuswera mangwana acho omubikira nyama mupyana unoona zvino zvinopera zvinotopera sesa zvakanaka anotadza kudya nyama nakudanga kureta nyama uye angatotadza kudya nyama shiwa nekuna manakira anoita nyama ene ayasi zvinotora zvakanaka ndine mubvunzo sekuru. Pandiriwo inini ndanoita nekutenderera nekudzungaira ndichisangana nevari kunditi padare rangu vari kunditiro zvisirizvo ndichingofema ndifunga nane 4 years ndiri mumatare ndichitenderera asi zvaitomboratidza saini nekuti pane something chiri kuita zviri kuitika pandiri asi kudzimira patakazoendawo pane mumwe akazoti yairi kubatsirei matare kwavakangoti panzvimbo vakatipa zvakambozvakuti tonhu kana kurota kana kuita sei. Watotsipikiwa ukakuda kurutsisiwa. Anzo watotsipikwa muzukuru saka unoda kurutsiswa. Ukatadza kumashure wairota usiku uchidzowa. Wachepedza mashure wairota usiku waidzowa. Asi apa hapana kana chako. Asiko zvinhu apatisina chako chiitika pauti. Ini nokugadzira mudzimu wako. Unokugadzira mudzimu wako ukauya ukarosha ukaita basa. Notenda. Ine nawe ng'anga yakurapa chete kana ng'anga yakudzusa maombo unodzusa. Sekuru havangori ng'anga inoperera pakurapa chete kana kudzikisa mudzimu nekusesekedza kuite basa zvese vanoita. Midzimu yese inenge yakatsipikwa nogadzira isi. Midzimu yese inenge yakatsipikwa sekuru vanotsipikinura midzimu yakatsipikwa. Ukazowana nguva unozouya tozotanga kugadzira nyaya yako. Kana uchinga wazwana rusununguko unozouya sekuru tozotanga kugadzira nyaya yako muzukuru. Asaona komana wembira idzi. Handika komana wembira waona. Vanokurudzira mbira ivava sekuru vachinza mudzimu wako wogodzuka utamba utaura zviri mumwoyo mudzimu wako utanga kuita basa. Ngatimboomberai kutendera. Chipo chaipo sekuru pamuri kutaura nekuti pane mumwe akazonditaura akanditi mimi muri kuenda kune dzimu renyu riri pamuri iguru isvikiro guru asi muri kuenda pane vari pasi saka vari pasi pane zvavari kuita manje kuti vane zvavari kutochiwa zviri pamuri asi ndichitorota ndotorota chitonzi kunonoka kuyambutsa vanhu vamazhinji vakakuyambutsa ndochitarisa manje kuti zvinhu zvachona ini ndaiita zvakada seapasisina kana kufemba chaiko ndada ndikafemba kuti raidzoka mukana raungana mukana asi pese padaita izvi zvaitika izvi ndaitoyazokuti ndaigona kutotora nguva refu kana dendero ndaigona kutoripedza makagara papo asi zvisingadzoki mukana. Saka nekusaziva kuti zvakambobudawo ipapo apa kuti ndichitaura handizovhiringidzwe here. Aiya zvinakana basa kwasunogadzira ko munhu asinoyana dambudziko uzogadzira dambudziko. Nanzo usatya hako hazvinakana basa. Kupana panotoya vanhu vakawanda kachivagadzirira mudzimu.
Pano vanhu vakawandisa kwazvachigadzirwa midzimu zvekuti vaita kuti mimi mukaridzirwa mbira zimu renyu rinotuka zvakanyanya maridzirwa vane mbira nekuti vanhu pachona izvi zvaitika ndaitonzi endai kumusha padzimbe chaipo munobika ndovana kuudza kupanga kuridzira ndokudza zvekuita zvemaoko yenyu unoita wachikaranga maita wachikaranga woombera weudhurukwa daenda unofa kuzotambanuka hapana ndikakugadzira hapana mumwe anogona kukutsipika ndinomuchikuru kana una mashopu handina havo ndekungoti hanzi nasekuru mozodzoka kana pa14 days imi mwene wazvanzi kana mazowana nguva mozoya kana maakuya musasiye poto iri pamoto muchiti tiri kunokurumidza kudzoka hamugadzikane panapo kana chiso chenyu chakupinda munenge musina smile ndakuona yangu ndichisvikapo ndinoti fesi yaneta iyi hamusi kupinzwa nguva yamuri kuda siyai mati taakuenda kunogadzirwa kwasekuru hatizive kuti tinodzoka nguvai munogadzirirwa mwoyo yenyu yakasununguka yakaita sei munongogara basa ndimune makutopa advisory counseling panapa garai zvenyu muchabatsirwa handi mazvona ikarazuva rechipiri muchiuya mawandiro anenge akaita vanhu padzimo naona saka musasiyemaisa poto pamoto ichifashaya kuti tikudzoka tichibika manje manje itongoti taakuenda kunobatsirwa nasekuru zvekuti kuti hanzi tanzi tinopinda achichi mwene wazvo nyasunungukai kana pana vanhu vari panzi mukuvaona sei aiwa ndinotenda nedzidziso sekuru kukanganisika kunowanikwa hakuzi kukanganisa kusaziva mwene wazvo handiti kukanganisa kunowanikwa bhozi nokuda kune kunotodzidziswawo ikoko mosha kana ichienda ende pamuti inoenda ndinobvuma hangu kuti kukanganisa tinokanganisa nekusaziva tichiti tiri kugona singazivi handiti saka dzidziso tinotoita kana makatona patoita tokukanganisira sekuru makasunga utudza kuti pamwe ngiroze vambiyeka ini ndina mukanyane kwachiri wakasunga zvinhu kudengawo vachikomunicata nasekuru kwavanotaura neko pozonzi tapedza makutare mamwe acho ngaachipinda mwana wedu asi mune mukwedzi sekundove kuseni sekundove kuseni handitika aiwa handizvozvo aiwa ndinotenda aiwa sekuru tinotenda imimi vharai dare sekuru revazukuru vauya kuzobatsirwa ava sekuru unoona zvinoitika pano ukauya kana ukaisa mari yako yetsambo uri kwauri koko nyaya yako yese inenge iri pagirasi kana wese wandataura naye wese wandabatsira wese nyaya yako inenge iri pagirasi kunyange uchiuya utozati iwe ndinenge wakauya apa asi apa ndakutaura mupagirasi kwamuri vazukuru handina chandaona pari zvino chakaipa nawenyu apa yakachena yakomborerwa kudai kubvunza ndizvo zvaitambudza mhepo dziya dzazorora asi mumba handidi bopoto handidi bopoto kunyange nevana ngataure nevana zvakanaka vazukuru ndisava nebopoto kurayira mashoko ndarayira kwamuri muri vazukuru vangu dai kududza kuti kutenda kwenyu kwakuporesai chinhu chese chinoitwa chinoda kutenda hapana panobata kunzi vanhu vaitwa izvi usina kutenda kuti unogona kupika mushonga unorapyawo vanhu kana usina tenda kuti aiva zvakadai izvo hakuna chinofamba asi wakanoshandisa unoda kuti wamone dambudziko dai kutenda kwako mushonga ndakupawo chokwadi kuti wakagona kukubatsira muchaudzo wangu kuti aiwa ndakanga ndine dambudziko ndakazorapawo natasvo ndini sekuru tasvo wache manzi apwere zvinoisa maoko musikana uyu akadonhera mbuti yemafuta akatsvaga ndobva anzi akupiwa plastic surgery ndobva ndapinda muwani chikunga mubatsira ndobva ndaona musikana nezijeki karati ndobva ndaenda naye kumalawi ndobva anogadzirwa ruoko rwake asi pane zvaiitika zvekuti mari dzaiiswa mumakaundi make aipuwa mari dzaipuwa nevanhu dzichidzibatsire mwana dzaisvasvika kwandiri ndazosvika kuno vanhu vakandibvunza kuti ma500 akatumburwa muri kumalawi makavaona here mari yakati makaiona here ndikati handauya sei handina kuiona ndingakukuro ndakaiona ndisinanga sei ndisina kuiona ko chikafu chakadoitwa neruzhinji rwevanhu ndikati hatisati chauya kanzi chikafu akataura kuti musi wa 24 agasti ndikuendesa chikafu chemwana haana kuchiudza ndobva tagara ndobva avhunga ndobva zvadzisirwa futi pafacebook iye akazi ndaakundishaudha manje ndida kuti nditaure naye kuti aiwa
imi mukana makapuwa mari mukare makanditi mairwi kuti ndapuwa mari yenyu kuti ndibatsire mwana asi ndakuita zvakati kutoika ndakubvunzwa nevanhu kuti zvichoko tima ndakaita sei ndakaiona tikamuka usina kutaura zvese izvozvo wawangoda sei wakandonyarara saka akazopedzera andituka koita wendege akatumira mari 1000 muyesi yendege achida kuti mudzoke nebhazi nendege saka iye akataura akati aiwa mai ndafunga kuti mariyo kuti tidzoke nendege achite todzoka nemabhazi mariyo tosvika kumba tosvokuvhurira ishopu ndo zvakasiya taura kumalawi kuna mhese wemuzimbabwe kumalawi ikoko anga ari ani munhu anonzi Jack Karandi makamalinga mamajoina napapi ndakatosangana nemunhu zvakaita ndosangana sekuru ndihwa dambudziko rangu wobva wachiti gendubisei kune vanhu vanoita sei vanoisa pawhatfacebook chichichichi ndokuwana kwandakaita musikani yanonzi Jack makabva mangoshanda makazemberana naye muchikuti hama yandionisaikoti zvese ndaisamubvunza kana kuti asei naikoti semunhu anenge achitambura ari panguva yakaoma unoona ikaso muzukuru unoona pauka last time kutaura nyaya yako ini ichitaura kuti ndoda kubatsira vana kuvapawo mari dzekutibatsira nyaya dzechikoro pafoni apa mwaitotaura kuti sekuru ivo toda kuedza kuvabatsira kuti tipewo namba dzavo ngati namba dzavo handina saka uyo kwawaitawo uchataura namba dzapa kuna ndodo kupoka kana renga vasende kubatsira nachikoro ndokubatsira musikana vanokupa ini ndotaura kuti ngayi direct kwauri kwete kuti kwandira ndina mari andobata ini ndandobhadhara yangu mari kubvisa munondari kupanina tsitsi dzakuona kuti una vana vakutanga ameno uruma kurwara una chaukwanisa kubata iye akwanisa kutaura chinorema unopanzwa muzukuru ini chandinosimbisa kwauri zvakadarika kutukwa kuurayi iye achasangana nazvo ndoda kutora advantage yekuti umwe munhu ari kurwara akuwara umwe munhu wedu hendi kuti ada kubatsira iwe tora mari yawo idya isina kuenda kwaari zvakaipa zvafanana neni munhu anisa mari yake yetsambo idare muno kunyanga ari kopi anotoona mukana wake achafona chete dzomubatsira anogona kupopota kutuka ndakaisa mari ndakaita zibira asi nguva yake chaita se ukaita sapadzaona vanhu vakazara uku mafona ndingaida kutaurwa nawo munhu ndenga ndiri wani saka ndinotenda kuti kutaura kwawaita kwasunungura mwoyo wako pandati kumadhibopoto masunungurana kudai kudza nhasi uchataura kana namba dzako apa kune vanoda kubatsirawo vaimbobvunza vachange vachitaura vachikutaura navo wakuda kuti vamwe vacho vaitovhunza kuti saka kana zvadaro najeku wachona mwana achakwanisa kudzokera bcause anofanira kudzokera futoutaneitwa imwe chitu achakwanisa here kudzokera kumalawi kuti vanhu vakubatsire nekuti iye ari kugona ngaine zvaakataura kuvanhu kuti vasandibatsire bcause iye wachona wemagirasi wemari 1000 akazingaa kuti ndada kuti ngendivafoni nditaure navo ndanzitaure navo ndobva handishakuiswa naende tichitonyarira chidandikutaura nemuri tsotsi mumba saka ndakasvika pakubati pana kuti ndakavambira chandakana chandakavambira ine kana chandakadya kana mari yacho kana kusvika kwandiri yakasvika kuna iye je saka ndiroko roda kudzoka anogadzirwa zvigunwe 2 zvakaiswa simbi izvi 1 ichi 2 zvakabhendezva neichi chisina kubuda ichi kuti zviite straight aiwa funga vazhinji vari kuzvionera vachazvionawo natsitsi dzavo anobatsira natsitsi dzake mwana tiri mbika kunotagadzirwa aitoa saka nhamba dzenyu ichi mairo nhamba dzangu ini dzinoti 0771 44 3134 dzababa dzinoti 078 6211 nhamba dzangu ini dzinoti 0771 44 3134 baba sumudzai usoma zotaura nhamba dzenyu dzangu dzinoti 078 6211 951 munabva wangaita rubatsiro kunoaimbondinetsa achinyora pafoni asi kuti tipei nhamba aiwa imbe isingatotambira ngemunhu funga vazvitaurira vanoda kuvabatsira chavabatsira ipapo vanoda kuvafonera chavafonera ipapo asi kuti dzangu hangu inini dzandinoshandisa
Aya idzo namba zokuti vangada kufona ura confirm kunangada kuti panowana ndingada kunzwisisawo kuti muri pava wada kuita kutouya kwamuri wokupaiwo zvipo zvekukubatsirai saka nhamba dzenyu dzakanaka dzese kuti dzinge dziripo kuiswawo pamafollowers vanofolowa sekutatu vachiona dambudziko renyu vanonzwawo tsitsi neurombo rwekukubatsirai vanenge vakukufonera imi pamwada aisi ekukeshe ega nemari inobatsirwa naye vanhu mumwe anoti ndoda kubatsira nembatya zvamusi kushanda mumwe anoti ndoda kubatsira kupai pekugara mumwe anoti ndoda kubatsira kuendeserai vana kuchikoro mumwe anoti ndoda kuuya kuzokupai matsaga echikafu echibage kuti mukwanise kurarama sevanhu mune dambudziko saka rubatsiro rwakasiyana siyana rwakutarisira kuti munobatsirwa asi chatendwa nasekuru ndechekuti vanhu vanzwa nhamba dzenyu saka havachauya nekuna sekuru kuti vakubatsirei vakuya kwamuri direct vokubatsirai kune vanonzwawo urombo nevanosiriswa nedambudziko renyira muinaro naye kauzoko aiwa tatenda zvikuru ngatise maoko edu tisununguke mumatatu tenda ndaita basi zvakanaka